Mhuri yeZimbabwe, aiwa, Fadzai Mahere azoonesa ZANU PF nhamo. Aiwa, azovaonesa chimoto chaicho chaicho, nokuti haasi kana kutombokwata, haasi kana kunyara. Munoziva mese kuti Fadzai Mahere akaresigna ari loyal kuna vaNelson Chamisa. Akaona kuti vamwe veTriple C vakatosara, aiwa, vaangonyarara, nhau dzeZiG dzanamushaya vanhu dzichingoenderera mberi, dzichingotsviriridza, asi Fadzai Mahere ndiye anosimuka oadvocata. Sapinda mashoko ataura, aiwa, ndokuti bva wasubscribe, olike, uturn on the bell icon. Anouya panapo onyora achiti, hanzi, "The problem is less to do with how much the governor speaks and a lot more to do with the rationality of his policies and his new currency. The questions to ask are: has he addressed the fundamentals? Is he fostering confidence? Why are there glaring policy contradictions?" Ndozvari kuti achiti, aiwa, pamaterms ari kutaura, zvinhu zvake zviri kucontradicta, hazvisi kuenderana, nokuti anoyanyora achiti, hanzi, They say fuel companies can sell solely in US dollars, but they don't give citizens a legal means to procure US dollars. Does that make sense? Why are government departments such as the passport office exempt from using the ZiG? Why is there government gazette denominations in ZiG? Why are fines for criminal offenses denominated in US dollars?" Ndozvotaurwa panapa naFadzai Mahere achiti, aiwa, hazvisi kumake sense panapa, kuti tinoudza kuti, aiwa, tinoona kuti mafilling station anonzi ngati ndo anoga anongobvumidzwa kutengesa fuel in US dollars, asi isusu hatibvumidzwi kuti tinotenga neZiG, anopuwa change in ZiG, tinopuwa change in US dollars. Ndopari kuti, aiwa, hazvisi kumake sense. Why? Something fishy, pane something chiri around chamuri kuona kuti hamusi kukwanisa kubudira vanhu veZimbabwe pachena. Oyanyora achiti, aiwa, "We need new leaders." Mashoko aFadzai Mahere. Aiwa, Fadzai Mahere ari kuonesa chimoto. Fadzai Mahere, aiwa, mukaenda pahandle yake yeTwitter, munyatso kuona kuti ari kunyatso kutoda. Tiudzei mafungiro enyu, chipopinai mucomment section medu, mutize mafungiro enyu. Ava musangano subscribe, like, chinoturn on the bell icon, tombocha maupdates anokupa pano paZivi News Live.